Morning, morning, my good people. How are you? How are you? I didn't, you know what, guys, and the fake life. And rikuona mu comment section vanhu vakawanda kuti boyfriend yako mwana mudiki wani wakudana nemwana mudiki mwana mudiki mufunge zvenyu mudiki kwandiri ndofunga nechinhu mudiki kwandiri ndofunga ne ndikandikaundi mudiki kwandiri ndofunga ne 10 to 11 years but vanhu vazhinji vari kufunga kuti iskit haizi skit. I think ndakazvipa nguva kumukomana wayawaya ndakazvipa nguva bvunzai iyoko anokuudza andozviziva kuti mukomana waya mudiki kwandiri kana vanhu musingazvizivi boyfriend yangu yaya mudiki kwandiri ne I think 11 to 10 years but kana hana dzikaroverana zviyazvizvi hazvina basa kuti zera kana kuti handiti maona mudiki zvokuti kwandiri but chandakamudira rudo rwaanondipa ndochakaita kuti ndimude that guy anondida zvisingaiti zvisingatomboiti zvokutoti vari kutonyora mucomment section kuti anenge mwana mudiki kana kuti mwana mudiki vana vadiki vakuita sei vazhinji vari kuchava vari kunyora munotomuziva and vamwe vacho makatombodanana naye saka I think zvinhu zviri kukurwadzai but kwandiri inini ndakatomuda akatodaro muupenyu hwangu asina kudana nemwana mudiki saka paakauya muupenyu hwangu ndakabva ndatombozviti arega ndipo experiencea kuti ndione kuti ndikadana nemwana mudiki zvinoita sei because vanhu vahombe chachavo vezira redu vacho havachati pfimbi vari kutouyawo kuvana vadiki saka that guy vazhinji vari kufunga kuti iskit haisi skit tiri kutodanana zvokutorevesa ende ini ndomuda ende iye anondida izvokuti mwana mudiki zvaazvenyuizvo kutouya kwakatoita ipo paipai hakusi kwokuti nekuti ndakaa ndaita masters aa ndakatomuudza kuti inini kana uri kundida zveshuwa shuwa ndoda kuti nyika yese izvizive so that kune vaakambodanana navo vazvizive kuti ndo zvavapo kune vaakambodanana navo kana kuti vakambodananawo neni oro kune vasati vakamboexperiensa rudo rwekudanana nemunhu mukuru nemwana mudiki hei boyfriend yangu ndirikutoona hangu vari kutonyora zvangu vanhu vanotomuziva vazhinji vari kutonyora hei mwana mudiki maitokirashawo kwaari handimaona vamwe maitokirasha kwaari vamwe munotomuda saka ndozvitori pahisi skit inini ndiri munhu yekuti ndacharita maskits saka once ndangopresa camera ndinogona kutanga kutaura chinhu chiri serious chigoita kunge skit saka vari kunyora kuti kwaizvo ndeye uri kudana nemwana mudiki ndo zviripo handisiri ndakanomunyenga ndiye akauya akandipfimba akandiudza kuti ari kundida ndikamuda iye akandida ndikamubvunza kuti wazvipira here unoda here kuzobuda pachi pachaonga akati anoda saka zvatakatozviitira takatoitira futi kuti vanga vachidanana naye vaya vaya muzodii muzobuda tinyatsoziva kuti hazveshuwa shuwa nemoo muzivi kuti ndo zviripo saka ya ndo zviripo mudiki kwandiri zvecho ina handirarame fake life end handikunyeperei atori mudiki kwandiri ne 11 to 12 or 15 years or 10 years but chikuru ndichigutsikana nerudo rwaanondipa saka musanyanyoita zvenyu stress kuti wadana nemwana mudiki yeche aiwa handisiri ndatanga kudana nemwana mudiki zvenyu ndii ndatanga kudana nemwana mudiki naimi mudiki kwandiri ndofunga ne 10 to 11 years but that guy anondida zvisingamboiti zvisingaiti kana kadhi rekubhengi kwake ndinditori naro everything ndii ndakazvibata iko zvino izvi vari kuti kwaizvo nehanzi ari kuda mari yemasters hamukomana yatombodi mari yemasters atombodi mari yemasters kwandiri ari kuda inini andimaona saka kune vaya vaitya kuya kuzondiudza kuti matigi muchichichi musacharwadziwa ndaane munhu